Kule TV ndine message yangu kumhuri yose yeZimbabwe. Message yangu ndeyekuti tose tiri vanhu vamwe chete, tinozikanwa semaZimbabweans. Tose takapuwa pfungwa ushanu. But papfungwa shanu idzodzo tinogona kufunga zvakasiyana, asi tese tine pfungwa ushanu. Tikopuwa maziso maviri tose, tigogona kuona chinhu chimwe chete nemangles akasiyana, asi tichiona chinhu chimwe chete. Tiri pafungwa dzekuti tibatsirane. Handizive kuti tingabatsirana sei, kuti izano ripi ratingapanane kana kuti tipe vari mberi kuti varionewo kuti zano iri tingarishandise sei. Hanzi zano rinopuhwa kuna anorida, asingaride unongomupana zvaanoita naro. Ndopane dambudziko guru kwazvo ipapo rokuti unopa munhu zano, wamupa zano iroro haakwanisi kurishandisa. Saka tinobatsirana tichiita sei? Ndomubvunzo wandinawo, kuti tiri kubatsirana as Zimbabweans tinobatsirana tichiita sei? Masvona. Inini ndiri mumwe vamwe vanhu akambobatsirawo pane zvinhu zvakatomboonekwa nemaZimbabweans kuti izvi zvamboita zvikabatsira maZimbabweans. Ndiri kutaura panguva yeGNU ye2009 iyaiyi yakaitwa pakati pavaMugabe navaTsvangirai. Nyaya iyoyo inyaya yanga ndakanga ndichiitwa hangu naJohn Makumbe, ndovataita tichiita marisearches iwayo. Ini ndaiti ndikanyorera tsamba kune varume ava vaviri vanoti the late vaMugabe nava late vaTsvangirai, ndaipa macopies kumaBritish nemaAmericans. Macopies vandaipa macopies ivavo vaipindura. Right. GNU yazobuda ikaitawo payakaita. Ndakazonyora tsamba ine muna 2016 ndichipa macopies ese netsamba dzandainyorera kuna varipo president vedu the late vaMugabe navaTsvangirai. Ndikapa macopies ese iwaya kuna vaMugabe muna 2016 ndichivakumbira kuti vadaidzire dialogue, tarakidzwawo kuti kumberi uko kune kusina kumira zvakanaka. Ndaifunga kuti vachandidaidza pamusoro pematsamba iwaya, asi havana kutidaidza, ende dialogue yacho havana kumbodaidzira. Asi ivo vaitiwo tinoda mahome-grown solutions for our country problems. Tikavapa mahome-grown solutions iwe kutidaidzira dialogue, havana kudaidzira dialogue. Tabva ipapo muna 2016 imomo ndakanyorera tsamba kuna vaMugabe, kuna Speaker of Parliament vaadvocate vaMudhenda, ndichiti izvo muZimbabwe ngatiregei kudzidzisa vanhu vedu kuti mutungamiri anenge ari pano anobviswa nechisimba, nekuti tikangodaro nyika yedu haifa yagara zvakanaka. Havana kutipindura havo tsamba yacho iyoyo, asi vanayo, ini ndinayowo kopi yetsamba iyoyo. Asi mukatarisa izvozvo zviri kuitika izvi, hazvizvi zvandakanga ndataura here izvozvo zvokuti nyika yedu haifa yagara zvakanaka tikaita kubisa malidha nechisimba? Hazvizvi zviri kuitika here? Masvona. Tabva ipapo vaMugabe vazobviswa, ndakanyorera tsamba kuna president varipo, His Excellency vaMnangagwa, ndichivatidaidzira unity of purpose dialogue. Havana kudaidzira dialogue yacho iyoyo.
Ndichibva ipapo ndichinyorera vakava vari advisor kwavari vaChristopher Mutsvangwa kuti ndimunoadvisa vakuru ava, taichikumbira kuti dai papaitwa unit of purpose dialogue. Havana kuita izvozvo izvo, asi muona zviri kungoitika ngonetsana tega tega mufunge. Maona iyi pfungwa yatetiina itei tiri pfungwa yekuti tibetserane. Zvisinei muna 2019 ndobva ndanyorera tsamba kuUnited Nations Resident Coordinator ndichikumbira kuti ndibetserwe kuti tione UN Secretary General. Vakandipindura tsamba iyoyo United Nations Resident Coordinator vachiti ndinyorere kuUnited Nations Secretariat. Ndikanyorera tsamba kuUnited Nations Secretariat ikoko, ndisati ndawana mhinduro kusvika pari nhasi. Ndokunyorera tsamba kuna kuinformation kwedu kuna vaNiki Mangwana, Comrade Niki Mangwana, ndichiti vandibetserewo nenyaya iyoyo kuti kutsamba yangu iyi yakaenda kusekretariat haina kuonekwa here, kuti tifambe timise zvese zviri kuitika, hondo dzese dziri kuitika idzi dzinomira, dzinotomira, ndozviziva, dzinomira nekuda kwaMwari dzinomira. Havana kundidaidzawo. Kunyora kwandakavaitira matsamba iwayo Comrade vaMangwana ndakaipa makopisi kuForeign Affairs kwese kwakakodzera ndichiisa makopisi ikoko, handina kupindurwa. Muri kuzoona ndichizoenda vachititi tsamba yako takaisa kuForeign Affairs ndova nechokuita nezvazvo. Ndichienda kuForeign Affairs kwacho ikoko hapana chiri kubuda, ndinongonzi nyora matsamba, nyora matsamba, nyora matsamba, nguva yese ndingonzi nyora matsamba. Apa patinongonzi nyora matsamba tiine zvinhu zvatinoda kubatsira nazvo kuti hondo dzimire. Uku vanhu vari kufa, iwe uri kunzi nyora matsamba. Uku vanhu vari kuurayiwa kuti uchinzi nyora matsamba. Iye zvinezvi hurumende yedu ndeichitarisa kuti indibetsere iyo, indibetsere kuti ndiite breakthrough kusvika kuna UN Secretary General, asi havasi kwanisa kundibatsira panhau iyoyo. Mufunge tinazvo zvinoita kuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo. Zvino ndiri kushaya kuti ndingazvifambisawo sei. Ndabva ipapo ndakanyorera inini tsamba kuna vaTrump ndichiti vandibetserewo, ndifunga kuti vangangondibetserewo kuti ndisvike kune murume uyu nditaure naye, nokuti pane zvinoda kuti zviitwe kuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo. Masonaka hofisi yavaTrump vakandipindura tsamba yacho ndinayo. Muri kuzoona vachindipozve advice kuti ndinyorere kuUnited Nations Secretariat ikoko. Zvino ndashaya kuti ndingazvifambisawo sei, asi ndinoziva hangu kuti hurumende yedu dai vachida zvavo kuti vandibatsireini vanokwanisa kundibatsira. Masona hongu zvinonzi zviri kunetsa kuti zvinonetsa kuti an individual asvike zvake ikoko kuna UN Secretary General, asi chandai nchikumbirisa zvikuru ndite kuti hurumende yedu haikwanisewo here kuti broadcast zvinhu izvi globe, kuti kune munhu wekuZimbabwe akafanana neni ndiri kutaura pano, Leonard Chizinga, ari kuklema kuti ane global peace solution. Maybe tinogona kuwanawo vamwe vanhu vanokwanisa kuti vabatsire kuti ndiwane masvikiro aikoko uko kuUnited Nation, kuti tibetserane pasi rino paite chinhu chinonzi runyararo. Vanhu pano pasi pezuva vaexperienza chinhu chinonzi hondo kubva kuWorld War I, World War II, iyo zvinezvi might be heading for World War III. Ndoya toda kuedza kuti tione kuti timise inomira, asi rubatsiro teichifunga kuti runogona kuwanikwa kubva kuhurumende yedu ishi, nokuti ndiri munhu wavo kaini. Kuti ndinosvika kuUN uko without going through my government, vanogona kundibvunza kuti ko hurumende yako wakamboiudzawo here, wosvika kuti iwo handina kumboiudza, unodzoka utafanike munhu asina kurongeka, asi zvaunenge uchida kuti uburitse unenge uinazvo. Hurumende yedu ndeichikumbira kuti ndo inenge ichifanira kuti tibatsire. Masona manje zvino ndo zvinhu zvamunoona zvinonetsa kuti hatashaya kuti tingaita sei. Dai kwaya kuri kwokuti nhengi mapoliticians edu, mapolitical parties
ese zvawo vanoda kuti vanhu vezimbabwe vabatane. Zano rachozve rekuti vanhu vezimbabwe vabatane ndinaro, kana vachida kuti vanhu vezimbabwe vabatane, zano racho ndinaro zano racho iroro. Nekuti kana ndichiri kurememba, hanzi kana vakuru vachitaura batai mazwi kuitira mangwana. Ndine an article I think yakabuda muHerald, pamashoko akaburitswa napresident vedu vatina vari vice president vachitaura nezveunity muHerald ndinazvo muna December 2015 vachitaura nezveunity. Mazvoonaka. Iyo unity iyo ndio yandakavanyorera ichidaidzira global unit of purpose dialogue. Sa havana kudaidzirawo unit of purpose dialogue yacho, otherwise pari zvinhu tingadai tichitotaurawo zvimwe zvinhu. Handizivi kuti kubatsirana tingabatsirana tichiita sei kuti titi tabatsirana muno muZimbabwe. Maona izvi zvokugarana matanda muchoto izvo handifungi kuti zvinoita zvakanaka. Mazvona handifungi kuti zvakanaka kugarana matanda muchoto. Nhau yedu idiki kwazvo kuti igadzirika, asi toshaya kuti tingazvifambise sei. Saka indaikumbirawo kuti ameno pasocial media ipapapa kuti kana paine vamwe vane mazano ekuti tibetserane, zvikuru sei kuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo, dai vatibetserawo vangoya kuinbox kuti iwe ita so pamwe zvingangotibetserawo ndoitawo izvozvo zvotobatsira munhu wese. Ndatenda zvangu.